A prominent official affiliated with opposition leader Nelson Chamisa has been prevented from delivering a solidarity message at the Zimbabwe Congress of Trade Union May Day organized celebrations in Harare mzuara nezuro. Tona kuti aiwa Osalo Siziva anomisiwa kuti arege kuadresa aiwa mhuri yeZimbabwe aiwa pa May Day mzuara nezuro aiwa pa Zimbabwe Congress of Trade Unions. Aiwa zvinhu zvakashamisa vanhu, zvinhu zvakabata vanhu vatanga kupopota. I think mavideos makamaona. Sara bina mashoko abuda mzara nhasi kuti bva subscribe like wotina on the bell icon. Tipinda muna munonzi ZANU-PF blocks Chamisa from addressing workers ZCTU meeting. Osalo's Gift Siziva was stopped from speaking on Wednesday at Gwanzura Stadium as he approached the podium to deliver his message of solidarity. According to a source present at the event, Siziva had intended to assess the mood of the gathering before inviting Chamisa to address the assembly. Awa muri Zimbabwe ndo mashoko ari kuda pana bvunzi awa Osalo Siziva ndiye aida kutanga kuenda pa podium otanga kuadresa Nelson Chamisa asati aadresa muri yeZimbabwe asi akabva amisiwa nobva situpa munhu wese akazviona vanhu vatanga kupopota vanhu vakatanga kujamuka vachiti aiwa zvaunoita zvisizvo asi muri yeZimbabwe ndo zvakatoitika. Aiwa takaona kuti maprominent leaders aiwa eopposition anostopewa kuti akwanisa kudeliver solidarity message kumhuri yeZimbabwe. Saka chimbotudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa chakabata vazhinji. Pinai comment section medu mutudze mafungiro enyu. Aiwa musangana subscribe like chinotina on the bell icon.